Greetings in the name of Jesus Christ. Pastor Musubi with you once again. Ndogamchira imese pazuwa razakare pa online service. Mwari wa masimba wose achitira zvakanaka. I believe tichava nenguva yakanaka panguva dzino, tichava nenguva yakaropafadzwa naMwari. Get ready to receive the fresh revelation of the word of God wherever you are. And the anointing of the Holy Spirit is upon you, and the power of the Holy Ghost is upon you. As I'll be preaching the gospel, I believe the sick are going to be healed. Those who are oppressed are going to be delivered. And those who are seeking the blessing of the Lord, you are going to receive the blessing of the Lord. Get ready today. Get ready once again to hear the revelation of His word. May God bless you. Luke chapter 13. Nasi nichaverenga nichashumira kuna Luke chapter 13 verse 10 to 17. Luke chapter 13 verse 10 to 17. Nichaverenga from King James Version. It says, "And he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath. And behold, there was a woman which had a spirit of infirmity 18 years, and was bowed together, and could in no wise lift up herself. And when Jesus saw her, he called her to him, and said unto her, Woman, thou art loosed from thy infirmity. And he laid his hands on her, and immediately she was made straight, and he glorified God. And the ruler of the synagogue answered with indignation, because that Jesus had healed on the Sabbath day, and said unto the people, There are 6 days in which men ought to work. In them they come and be healed, and not on the Sabbath day. The Lord then answered him and said, Thou hypocrite, do not each one of you on the Sabbath loose his ox and his ass from the store, and lead him away to watering? And ought not this woman, being a daughter of Abraham, whom Satan had bound law these 18 years, be loosed from his bond on the Sabbath day? And when he said these things, all his adversaries were ashamed, and all the people rejoiced for the glorious things that were done by him." Now, title ya message yangu ezwara nasi inoti, Thou art loosed. Thou art loosed. Thou art loosed. Jesu akanga achidzidzisa mu synagogue. Apedza kudzidzisa mu synagogue, Bible shoko la Mwari noti paneta mukadzi akanga achinetswa nemweya yetsvina for 18 years. Achinetswa nemweya yetsvina kunonzi akanga asingatogoni kufamba, anga asingagoni kusimuka ari ega, zvichikonzereswa nemweya yetsvina. Jesu ndo paanotaura achiti, Women, thou art loosed, regedzwa, poreswa.
Bhaibheri shoko raMwari rinoti ipapo mukadzi akasimuka kubva panhoo dzake, ipapo mukadzi akaporeswa, ipapo mweya yakanga yakamubata ikamuregedza. Kunonzi akasimuka ipapo ndokubva aporeswa. Bhaibheri shoko raMwari ndopa rinoti mukuru wesinagogi ndopa anonetsana naJesu akati tine mazuva 6 atinogona kuporesa vanhu, sei waporeswa musi weSabata? Ipapo ndo pakanetsa nyaya kuti tine mazuva 6 ekushanda, sei wasarudza kuporesa mukadzi musi weSabata, wadi kuporesa mamwe mazuva ese ari 6. Chinondishamisa chirwere hachirespekte Sabata. Mweya yetsvina hairespekte Sabata. Unogona kurwara musi weSabata, unogona kurwara musi weSunday, asi kune vari kupa license kuti bheta kurwara uri musi weSabata pane kuporeswa uri musi weSabata. Ndo zvinonetsera chinhu chinonzi law, the dangers of tradition. Jesu rimwe ramazuva anoti munoshayisa shoko raMwari simba nokuda kwetsika dzenyu. Pese paunoda kuexperience simba raMwari, pese paunoda kuexperience ruoko rwaMwari, ziva uye nokudzidza kudhifita kukunda chinhu chinonzi tradition. Ukatevedzera tradition inokunonotsa kubata munana wako, inokunonotsa kubata breakthrough yako. Ukaverenga 2 Kings chapter 7, the Bible says kune varume vakanga vaine maperembudzi vakanga vakagara pagedhi, nokuti patsika dzechiJudha kana uine maperembudzi haubvumidzwi kugara muguta, unogara kunze kweguta. Saka varume 4 vane maperembudzi vanogara kunze kwegedhi, kwete kuti vanoda kugara kunze kwegedhi. Tradition inovaudza kuti kana uine maperembudzi muguta haupinde, kana uine maperembudzi pane vamwe hauende. But the same place yavakagara, ukaverenga kumashure zvishoma, kune murume anonzi Naamani, anoti avana aita maperembudzi anowana mwanasikana akamushumirira vhangeri, akati dai konga kuri kwedu maperembudzi aya aipera. Naamani nokuti muGentile, Naamani nokuti haasi muJew, haabatwe netradition yekwaIsrael, anopinda ari kundoona Naamani muguta, asi vetradition vagere pagedhi, venyasha vari kupinda muguta. Tradition inokuendesa kunze kweguta, asi grace dzinokuendesa mukati. Tradition inokunonza kubata breakthrough yako, asi grace dzinokubata panguva yaunenge uchida nyasha dzaMwari. So uchati Naamani muGentile, Naamani haasi munhu, haasi werudzi rwechiJudha, Naamani muhedheni. Saka uyu haabatwi netsika dzechiJudha, tsika dzechiJudha dzoti gara kugedhe, but grace dzaMwari dzinoita nullify matradition. So Jesu rimwe ramazuva anoti munoshayisa shoko raMwari simba nokuda kwetsika dzenyu. That's why uchiona kuti Peter, John naJames vaenda pamusuo wetemberi, havana kutanga nokuparidza evhangeri, havana kutanga nokupa zviziviso muchechi. Bhaibheri shoko raMwari rongoti vakangowanika chirema chiri pagedhi, vakati sirivha negoridhe hatina, but what I have I give it unto you. Havana kutanga neprogramu yaMC, havana kutanga neprogramu yakanga yakarongwa, asi vakatanga nezvinodiwa naMwari. Vakatanga nealtar kwete nepreaching, vakatanga nealtar yevarwere kwete nezviziviso. Kana uri panzvimbo yokunyengetera, kana makuda kuona the wave of the Holy Spirit, kana makuda kuona simba raMwari, beta kufamba nezvinodiwa namweya pane kutsikirirwa netsika. Just imagine dai vakaignora murume akanga ari pagedhi, wotanga nezviziviso asi mukomana achiri pagedhi, vakati zviziviso zvozotevera but murwere apora. Chairperson ngazosimuka asi murwere apora. Church, kana makuda kuexperience the anointing and the grace of the Lord, pane certain traditions anofana kubrekwa, pane dzimwe tsika dzinofana kumbopota dzichibrekwa, so that you can experience
experience the fresh anointing and the move of the Holy Spirit. That's why Jesus, I wonder why, kuti musinagogue ndo maifana kuita miracles. As unozviziva kuti pool of Bethsaida yakandowira murume akanga ari paralyzed, yakawira murume akanga ane 30 years ari padziva achitsvaka anomusundidzira achishaiwa. Pool of Bethsaida ranga risiri musinagogue, raiva kunze kwesinagogue. Why pool of Bethsaida yakaiswa kunze kwesinagogue? Mwari vakaziva kuti musinagogue mune tsika dzakawandisa, musinagogue mune tradition yakawandisa, musinagogue mune macustoms akawandisa. Beta ndigadzire imwe nzvimbo yekupora kwavanhu zvisinei nesinagogue, zvisinei nevakuru vesinagogue, zvisinei navaprista, asi wokuti unowira wega and wopora. Saka Mwari vakadivhaisa imwe method yokuti vetsika tinovaziva havade kuti vanhu vapore, vetsika tinovaziva vanoda kuita 10 minutes vari muzviziviso, vetsika tinovaziva anoda kuita 20 minutes achichera service, but in the vachikosta upenyu hwavamwe vanhu. Regai ndigadzire pool of Bethsaida kunze kwesinagogo, vanopora vopora, kureva kuti vanhu vaigona kutogona kupora kupool of Bethsaida vozoenda kusinagogo vakucelebrata simba raMwari. Kana wakuda kuexperience nyasha dzaMwari, kana wakuda kuexperience the move and the power of the Holy Spirit, you have to forgo madzimwe tsika nama-traditions. So Jesus unozviziva here kuti Zakaria paakaudzwa naMwari nemutumwa kuti uchava nemwana uchamutumidza zita rokuti John, Zakaria akadhauta Mwari, adhauta Jehovha, kunozi ipapo akatadza kutaura nokuti iye haana kugona kutenda shoko raJehovha. Asi paakatadza kutaura, ndiye ane zita remwana ari kuzvarwa, but ane zita remwana haachagone kutaura. Bhaibheri shoko raMwari kuti panondozvarwa Johani pane vanhu vakada kuzama kumbomupa mazita, pane vanhu vakada kuzama kutumidza mazita. Vamwe vakati ngaanzi Zakaria, vamwe vakanzi ngaanzi chakati. Asi muridzi ane zita raakapiwa nemutumwa haachagone kutaura. Bhaibheri shoko raMwari kuti for 8 days John azvarwa asi haanagona kutaura. Asi patsika nawo dzechiJudha munhu aigona zopiwa zita riri official musi wechi8 aitwa circumcised, but pazuva rechi8 John paanonyora zita romwana, kuti Zakaria pari kunyora zita remwana kuti achanzi John, ipapo ndobva ataura. Kuti pane dzimwe 8 days dzakararama Zakaria asingataure, not because anga asingafaniri kutaura, asi patsika dzechiJudha for 8 days, kana dzakwana 8 days ndo paanekwa circumcised and achipiwa an official name. Kuti ari kuita 8 days asingataure, kunyange simba rekutaura riripo, but tsika dziri kumunhu ati 8 days paanongononyora zita raJohani ndo paari kutanga kutaura. Kuti kana wakuda kuexperience nyasha dzaMwari, kana wakuda kuexperience simba raMwari, pane mamwe matraditions unofana kupota uchibreaka, unofana kupota uchisiya, so that you can experience the fresh move of God, the fresh move, the fresh revelation from above. So Jesu anoporesa musi weSabata, mukuru wesinagoge, mukuru wesvondo, ndo paari kuti iye waporeserei musi weSabata. Hallelujah. Waporeserei musi weSabata. Jesu akati, imi mune mazuva mangani? Imimi kana ng'ombe yenyu kana mbongoro yenyu ikadonera mugomba hamuibudisi here musi weSabata? Usaka ng'ombe ndo yakosha kupfuura munhu ari kunzi ngaafe musi weSabata, asi mbongoro iri kunzi ngaibude musi weSabata. Saka tsika dzinokoshesa zvisina basa dzosiya zvine basa zvacho. Saka in other words ari kuti muri kukoshesa mhuka kupfuura upenyu hwemunhu. And that ubate chimwe chinhu Jesu akatanga adzidzisa asati aita munana. So in other words vanhu vaifana kubatwa neshoko raMwari. Itsika yaJesu kuti haatangi
nokuita minana anotanga nekudzidzisa shoko raJehovha. Paakandobata hove dzakawanda, Peter aita usiku hwese achiredza hove. Haana kutanga nekubata hove, akatanga nekudzidzisa shoko raMwari. Auti Peter, ndipe bhoti rako ndimboparidza. Ndobva apedza kuparidza. Paari kupedza kuparidza ari kuti kanda pakadzika. In other words, Jesu anoziva kuti kana kuda minana, kana kuda zvishamiso, kana kuda breakthrough, the word of God must be taught first, then miracles will follow. The word of God must be preached first, then signs and wonders will follow. Those who shall believe the word of God. Saka Jesu asati aporesa anotanga nokuparidza evangeli. As I am preaching today right now, I know kuti une zvauri kushuvira kuti dai Mwari akuitira, une zvauri kushuvira kuti dai Mwari vandibata neruoko nesimba. Allow me this hour to preach the word of God to you, and I know that pakupedzisira you will receive the healing, pakupedzisira you will receive your deliverance. Saka anotanga kudzidzisa, apedza kudzidzisa ndo paari kuporesa mukadzi. Bible shoko raMwari anoti kune mukadzi, women thou art be loosed. Chiporeswa ndobva mukadzi aporeswa. And paari kupedza kuporeswa pari kuita debate rese yokuti aporeserwe musi weSabata. Pane inoni challenge yakataurwa naJesu kuti imi muri kuponesa mbongoro dzenyu, imi muri kubvisa ng'ombe dzenyu musi weSabata kana dzabatwa even nemasneka dzawira mugomba. Uyu haasi mwana waAbrahama here anofanira kuporeswa ipapa kandipabate ipapapa. Uyu haasi mwana waAbrahama here anofanira kuporeswa. In other words, Mwari ari kuti mukadzi uyu ane a certain favor, ane a certain grace dziri paari. Mwana waAbrahama. Tingatoignora maGentiles, tingatoignora ng'ombe nembongoro, but hatigone kuignora mwana waAbrahama. Why? Nokuti ane mapromises ainawo. Nokuti Abrahama akataurirwa kuti vana vako vachatora masiwo avavengi vavo. Saka mwana waAbrahama hafaniri kugara ari murwere. Mwana waAbrahama anofanira kuporeswa. Saka haasi mwana waAbrahama here wamuri kuda kuti arambe ari murwere. So in other words, panapa pakushanda yatingati Kamanism, pakushanda chihukama mukati kuti aiwa uyu anofanira kuporeswa nokuti mwana waAbrahama. I don't know whom I am speaking to right now. I know kana uri mwana waMwari. Galatians yoti tiri vana vaAbrahama nekutenda. Pane zvatinoitirwa nokuti tiri vana vaMwari, tiri vana veumambo, tiri vana vemuchinjikwa, takatengwa neropa raJesu. Saka hukama hunoshanda. Ndanga ndisingazivi kuti naJesu aitovawo nenguva yaari kuti ndodawo wepadhuze, ndodawo weukama hwangu kuti ndiye ngaaporeswe. Haasi mwana waAbrahama here anofanira kuporeswa. Mwari anodhiraivhiwa neukama kwete nemavhoisi ako. Ukaverenga kuna Genesis nyaya Hagai naIshmael, Bible shoko raMwari rinoti Abrahama adzinga Ishmael, Abrahama adzinga Hagai amai vaIshmael vese nemwana. Vasvika murenje, mvura yakapera, chikafu chikapera, vakatanga kuchema mai nemwana. Ndokubva Hagai aisa mwana mugwenzi akati handisi kuda kuti ndione mwana wangu afe ndakatarisa. Mai vari kuchema, mwana ari kuchema, vese vari kuchema, vese vari kuti upenyu hwedu hwapera, chikafu chapera, mvura yapera. Mutumwa ndokubva ashanyira Hagai. Haana kushanyira Ishmael, akashanyira Hagai. Ndokubva mutumwa ati ndanzwa kuchema kwemwana, ndanzwa kuchema kwemwana. Mubvunzo woti sei manzwa kuchema kwemwana? Isu tese tichichema, mai vari kuchema, mwana ari kuchema, asi voice rinosvika pana Mwari ivoice remwana kwete raamai. In other words, Revelation inoti zvizaruro zvotaura kuti mwana waAbrahama haasi Hagai, mwana waAbrahama ndiIshmael. Saka Mwari anonzwa relationship, haanzwi volume yako. Mwari anonzwa
anonzwa relationship hanzwe mazuva akawandisa ekutsanya. Unogona kutsanya for 14 years, unogona kutsanya for 14 days, but kana relationship isipo munhu ane ukama naMwari, Mwari anonzwa relationship, not volume ye prayer. Mwari anonzwa relationship, not mazuva akawanda emutsanyo. Your relationship with God, it is a powerful voice rokuti Mwari akonzwe. Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmael kwete kwa Hagai. Why? Ishmael ndiye ropa ra Abraham. Ishmael ndiye ane relationship ya Abraham. Saka Mwari anonzwa relationship, hanzwe kuwanda kwe volume. Kana wakati Mwari apindire mu upenyu wako, make sure your relationship with God ngainge yakanaka. Why? Mwari anodonzwa ne relationship kwete ne volume yako. That's why chiro ukaita vana vakawanda paraini, vana vakawanda paraini, uchibuda vese vanoti tivigire maswith nevana vasiri vako vemara yangu kuti tivigire maswith, asi iwe wega paunoya namaswith unoziva mwana wakupa. Aufambe murani kuti ndazwa muchiti tivigire maswith, ndavavigira maswith, unoziva wako mwana wakabereka. Kuti apa pane chokama haisisi nyaya kuti wangotaura kuti tivigire maswith. Kune vanongotaura but usina relationship aulume sweet yacho haiwani. Kana pasina ukama unogona ngoti ndivigirei but hakuna chinouya. Asi kana paine ukama unozviziva kuti kunyange ndisina kutaura mudhara anoya nesweet, kunyange ndisina kutaura mudhara anoya ne chocolate. Chirati mudhara auye ne chocolate kuziva kuti iri iropa rangu, uyu mwana wangu, uyu ihama yangu. Saka weukama anowana mabenefits eukama. Saka panapa Jesu ari kutaura nemukuru wesinagoge kuti uyu pachedu paukama hwedu, mwana waAbrahama. Saka hagoni kuti arambe ari murwere, pachedu paukama hwedu, pachedu iye ngaaporeswe, pachedu ngaasunungurwe naMwari. Why? Mwana waAbrahama. Handiregiwe ropa achende akadaro, handiregiwe ukama achende akadaro. Let me speak to you right now. Ukava ne relationship yakanaka naMwari, Mwari hakurege uchenda wakadaro, misodzi yako inopokotwa. Ukava ne relationship yakanaka naMwari, Mwari hakurege uchenda wakadaro, mwechina inotama muupenyu wako. Kana Mwari ukava ne relationship yakanaka naMwari, hakurege uri rombe, asi Mwari anokusimudza pachedu paukama hwedu na Kristu wakatenda kwaari, wakatendwa neropa ra Jesu, ende uri mwana wa Mwari. Kana uri veukama wa Kristu, kana uri veukama wa Jesu, wakafanira mabenefits emuchinjikwa. That's why a Canaanite woman, ukaverenga Matthew chapter 15, a Canaanite women, Bible shogora mwati Jesu aenda kutaya neSidom, anowanika a Canaanite women ariko. Ndobva ati Jesu ndine mwana wangu ari kuneswa nemweya yetsvina, muendai mundomuporesa. Jesu akati handipe chikafu chevana kuimbwa. In other words, ari kuti iwo you are a gender person, you are a gender women. Ndakadanirwa kumakwai ekwaIsrael, ndakadanirwa veukama hwangu, ndakadanirwa veropa rangu. Saka newo hatidyidzane. Ndinoadresa nyaya dzangu pane veukama, ndinoadresa, ndinoporesa veukama hwedu, ndinoporeswa kune vakatengwa neropa, ndinoporesa kune vakatenda kuna Kristu. Iwewe you are a Gentile. Saka ichi chikafu chawakuda ichi hachisi chako, ndechepeukama. And let me speak to you, mukadzi nobvati kunyange neimbwa zvayo inodyawo zvinodonha kubva patafura. Jesu akati handina kumboona kutenda kwakadai. In other words, mukadzi akazobatsirwa nenyaya yekutenda. Why? Nokuti paukama akatadza kuqualifya, asi zvoratidza kuti Mwari anoshuvira ukama. Chinomubva Mwari kuti aite chinhu muupenyu hwako, it is your relationship with God. Ukama hwako ukanaka, masweets anodyika. Ukama hwako ukanaka, machocolate mudhara anouya nawo. Ukama hwako ukanaka naMwari, zvauri kushuvira Mwari anozviita. Your relationship with God, it counts kana wakuda kusumudzwa naMwari. Haasi mwana waAbrahama here uyu, haasi mwana waAbrahama here. Handingagone kuignora Mwari waAbrahama, mwana waAbrahama. Handingagone kusiya mwana waAbrahama akadaro.
kandina akatenda kuna Kristu, akatenda kuna Jesu. Jesu agonokusiya wakadaro, Mwari agonokusiya wakadaro. Uriwe ropa ra Abrahamu, uriwe kutenda, uriwe simba remuchinjikwa, uriwe simba reropa ra Jesu. Wakatengwa neropa, wakatengwa neropa regwayana. Healing is your portion. Wakatengwa neropa regwayana. Deliverance is your portion. Wakatengwa neropa regwayana. The blessing of the Lord is your portion. Urimngana wa Abraham nokutenda. Saka Jesu ati women thou art loosed. Regezwa nizara Jesu. Ufure pambere. Uporese usunongorwe. Nakidza. In conclusion, the Bible says, and the adversaries were ashamed. Neva vengi vake vakashamiswa. Kuti waporeswa musuwe sabata. Neva vengi vake vakashamiswa. Nemabasa akaitwa na Jehova. Mwari ngavete chimwe chino mukati muupenyu hwako chinoshamisa vasingade kuona uchisemuka, chichashamisa vanoda kuona uri pasi, chinoshamisa vanoda kuramba vachiona uchitendera panzvimbo imwe chete. Your adversaries must be ashamed. And the Bible says all the people rejoiced. Kurati kunyange nevavengi vakatanga kushamiswa, vapedza kushamiswa vakajoina pakupemberera simba raMwari rakanga raratidzwa, kuregedzwa nekusunungurwa kwemurandakazi. I am concluding right now. Your adversaries must be ashamed, and also your adversaries must celebrate with you. Kuti Mwari azviita muupenyu hwako, kuti Mwari akurangarira muupenyu hwako. And let me declare this prayer right now. Thou art loosed from every chain. Thou art loosed from every sickness and every disease. Thou art loosed from every spirit of poverty. Thou art loosed in the name of the Lord. In the power of the Holy Spirit is moving right now. He is touching you right now. The power of the Holy Ghost is touching you right now. Thou art loosed. Thou art loosed. Be healed. Be delivered. Receive the blessing of the Lord. Excel. Break every chain. I break every chain. I break every shackle, even of poverty. Thou art loosed in the name of the Lord. And even your adversaries must celebrate with you. Kuti Mwari wazviita, mwana wa Abrahamu, mwana wa Kristu arangariwa na Jehovah. Even on the days of Sabbath, Mwari akurangarira. May God richly bless you. Thou art loosed. In Jesus' name I pray. Amen. Time